Madoka chele mabuja atauya nonhaudzo manokodzo zuva rechitatu mwedzi uno waZvita. Tiri kuramba chindokurangaridzai kuti SaMutoko Youth Festival iri kutanda mangwana apo chidiki vanenge vari kuita zvidavado zvokupemberera ubuja hwedu. Vanokwanisa tinaenda toringe zvinenge zvichiitika paMutoko Centerpo. Isu tikaboyawo mavhidhiyo aiwa tinondokukandirai mabiya angu kuti muzvionere megani zvinenge zvichiitika. Nyasi munhoroondo yenyika Justina Mukoko ndipo agopambiwa nevanhu vanga vatumiwa nehurumende kuti waende komupamba wagomukuba nokumuita zvinhu zvinorwadza mugore ra2008 zvakatoita kuoma. Zviri munhau dzanyasi hurumende yachinja apo kare zvayagoreketa maererano nevanhu vanenge vari kuuya munyika ikagoti iyo vanenge vari kubenhuka wese wanga wabuda munyika kwemazuva asingapfuuri 14 wakukwanisa kuti kana wakazikana kuti waribe chirwere chodziwa mupengochi waende hawo kuenda kozvigarira kudzimba dzawo, asi wati mumwe munhu wese anondoenda kunzvimbo yomupfigwa yomugara ndega iyi. Bepanhau roZimLive ragoreketa iro kuti paribe kana munhu mubodzi angati aendesiwa kunzvimbo dzomugara ndega. Ipapa wakuru wehurumende wagoreketa kuti vanhu vese vanosenza mukurapa vanhu kana kuita zvinhu zvinoita kuti vange vachisangana nevanhu vakawanditsa waakufanira kuti vachibayiwe kamushonga kodziwa mupengo kwechitatu kuti vaingidzire kudzivirirwa kwavo. Heno kuti vanhuwo vari kuzviziva chere kana kuti zvareketiwa, asi ndizvo tanyepiwa izvi. Wakuru wehurumende wagoreketa pokare kuti kachirwere katsvaka kodziwa mupengo koomurikoni kano vanhu vanosvika 50 chaivo munyika. Ipapa wagototi zvaakutorwadza nokuti vari kusaya kuti kari kubva kupi, nokuti kuti vamwe vanhu vanga vari kuzvikoro nevamwe vanga vari nzvimbo dzavaribe kusangana nevamwe vanhu vokunze kwenyika watori nako. Aiwa, pakaita kunyangariwa chaiko. Heno kuti zvichapera muchechere. Chikoro chofundo yepamusoro cheMidland State University chagoti icho chaakumisa zvokuti wafundi wabenhuke kofundira pachikoropo. Wati zvinhu zvese zvicharamba zvimboendesiwa zviri padande mutande kusvikira kachirwere kakuwa. Heno kuti zvichadzokera kubenhuka kuzoita zvakanaka rini, ticharamba hedu takandoringa. Kana makambonzwa kuti kwai dzinonanzvana dzakakora dzega dzegani, ipapa waMnangagwa wagoita kuti shamwari yavo akapfama kuno yano Dog Munatsi apiwe rubatsiro rwokuigiwa kwache nohurumende. Ipapa wanosaya kuti kupa rubatsiro rwu kurewei nokuti iye munhu atori nomazimari kare okuti zvaanozvikona kuzviitira egani. Kwai mangwana kunenge kuine nonzi Zimbabwe Medical Awards iyo inenge ichiratidza umhizha nouseza hwese hwevanhu vanorapa vanhu kunyanya mhare dzairapa vanhu pachirwere chodziwa mupengochi. Aiwa, tinozvitenda izvi zvirambe zvichienderera mberi. Makozvimbwa chere kuti zeki yakutopa kare zvikonzero zvokuti vareke kugoita sarudzo zvakanaka sezvinoringirwa pabumbiro romutemo. Wagotiwo waMthuli wagowapa mari shomana kudarika mari yavanga vaendesa kuti vanozoda kuti watekaidze sarudzo zviri pamutemo. Idi zvakatoita kuoma, unosaya kuti kohokonai kana risiridziwa mupengo ndiyo nyaya yekunzi mari yatakapowa ishoma. Heno mabiya angu kuti zvichagonaka rini munyika medumu. Vamwe vanhu vazhinji vahwadziwa aidi waMthuli wachigonzi noZBC wakagobhadhara imwe kambani yokumaJerimani mari inoita yokuAmerica mamirioni 150 kuti waende kopirinda mari yomabhondi anosvika mamirioni 100. Wosaya kuti kohokonai dai wakandosandisa hawo 150 kundoisa munyika zvinhu zvototekaira zviri nani. Ndofunga kuti nyika yedu yainge itori pari nani kureketa kuno, asi aiwa, tiri kutungamirwa nomapenzi chaiwo, ndo upenzi hunokunda zvese ihwohwu. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyasi muSouth Africa mugwagwa woN3 wadoka wakapfikiwa paine vanhu vari kuzviti vanodhiraivha magonyeti vari kuratidzira kuti vari kudaba kuti
wanhu vanodhiraivha magonyeti wokune dzimwe nyika wapinde mumabasa muSouth Africa zvakatoita kuoma. Unosaya kuti kohoko naye zvichiita kudari. Kwai Zambia yagopuwa bhiriyoni nomazana omamiliyoni ochikwereti noIMF. Izvozvi kwai chikwereti chavo chaakutosvika mabhiriyoni anosvika 16 chaiwo. Heno kuti wachakona chere kuchibhadhara zvakanaka, asi tiri kuramba takandoimba kuti iye hakaita ichiremayu anenge ari kuchinja maitiro ezvinhu zvinenge zviri nani muZambia Kwai kuSomalia wari kuita sarudzo wakutoita kuchema-chema wemapato anopikisa kuti izvo wakuramba wachindonzi iwo wakabirihwa. Heno kuti zvichanaka chere kana kuti zvichagoitika chere kuti sarudzo dzigoitiwe palibe kana chimwe chachinja. Dzihwa mupengo rakaita kunetsa vanhu vese kwese idi. Kunyika kwedu vanhu vanga vari kutoingidzira kutumira mari kubva kunze kwenyika, asi iwo kuNigeria wakatoendesa mari shoma nozvikamu 6 kubva muzana. Mari yawagoendesa gore rino kwai inosvika bhiriyoni nomazana mapfumbamwe omamiliyoni chaiwo omadhora okuAmerica. Idi zvakatoita kuwaomera wabi yeduwa. Wanhu waakuringira kuti mitengo yepeturu nodhiziri zviderere mbichana, nokutoti ipapa pasi rese mitengo yeoiri yaderera kuzvokusvikawo pasi pemadhora 40. Ticharamba takaringa kuti zvinokoneka chere, asi tiri kuona hedu palibe kana chinokoneka ipapa. Nozuro takagokunyepai kuti chikwata chedu choManchester United chichakunda chikwata choArsenal. Ndo zvakagoitika izvozvo. Idi kakotokoto kedu kakanga kari kudadisa kachipfuura magobhora anosvika 700 chaiwo okugoesa kubvira paakatanda kutamba. Idi zvinoitika nowashoma izvozvi. Tinoramba tichindomuti pamberi nako kakotokoto chaiko konhabvu. Tiri ipapo zvedu. Tagumira kwano, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.